But akabva amwa mapiritsi ari kumba kwamai ava. Handizivi zvaainge achiudzana namai ava because inini mai ava vava vasingataure neni nemukadzi wake vanga vasingataure naye, saka handizivi kuti vaiudziwa pakudii ende havana kureleasa information kusvika mukwasha wangu amwa mapiritsi pamba pavo akafa. Afa vakatanga kuda kurwisa parufu ipapo pakazara mapurazi 4 kuti vataure kuti ndakaudzwa zvakati nemufi. Vepasivanda vacho kwemukwasha wangu vakaramba kuti isu shaurai mwana wedu tochiziva hakusi kutanga wakambomwa mapiritsi aya, nhasi kake chipiri. Saka ivo vakabva vafamba raini rose vachitaura, vaona kuti varambidzwa nevekwasivanda kutaura parufu, vakazouya kumba kwakune dare redu isusu vabereki vekwasivanda nesu, nobva vataura mashoko ekuti indakaudzwa nemufi asati afa kuti ndaurawa kupati kwandandiri uko nemukadzi wangu anoita zvechipfambi. Mai ava havanagona kuramba munhu kuti usamwa mapiritsi, asi pakomboni payai pakuni nepamba pavo padhuze pane vabereki vemukwasha wangu. Saka vekumukwasha wangu vakangoti isusu hatisi zvedu, hameno mai ava ndo vanoziva, vatoramba kana kuuya kuno. Saka ndauya kuti ndichenurwewo kuti handina kuuraya mukwasha, akamwa mapiritsi ega pashure pekunge vataura zvavakataura. Pamusoro dare ini ndinonzi Jetina Chirairo, ndine nyaya yekusvimiswa pakunzi ndakauraya mukwasha wangu, asi ndoda kuti ndimbodzokera pamashure bhijana sori izvenyu kuti munyatsozoona kuti nyaya kuti izosvika apa zvazvaita sei. Pakatanga kuita nyaya yewifi pamunda pangu. Ava mai ava vari pamucheto pemunda wangu, muchibva pamunda pangu pane road, kozoita kusaidi kweroad vanoziva pakuni munopaziva pavari, ndopandopinda napo nekubuda napo. Saka vari ipapo mwana wavo musikana anotengesawo pamusika pavo akaheka wifi yangu, akapiwa password nababa akumbira, asi wakazoita almost mwedzi 2-3 achishandisa wifi yangu. Ashandisa wifi yangu ndakazotonzwa nemwana ari kunze kuti pawifi penyu pane vanhu 45, asi ndaimubvunza everyday ndichidzika ndichibva kuno kubasa ndichienda kumba achitizvo handisi kushandisa wifi yenyu, achiramba. Saka ndakaita question mark yokuti kokana zvazviri zvakanaka zvokuti wapiwa nababa mune zvakanaka, waindivanzirire ndaikubvunza everyday, nokuti ava mai vake ndaiwirirana navo kudhara. Zvadaro mwana akatanga kutaura mavhunda marara, kusvika baba tatombonetsana mumba vakatondirova nenyaya yewifi. Inda kuti okoma kamuisirei musina kundiudza? Iye ndichimubvunza achiramba, saka iye ndiye unoziva kuti wangaisirwei. Tapedza izvozvo pakangoita kuda 2 months kana kuti a month, ndakabva ndaitirwa birthday nevana, ndakanonoka kutoriziva because vaida kuita surprise. Ndakangodaidza vanhu vashoma vepadhuze nokuti ndakanonoka kuzotanga. Ndaita birthday riya, ndine mwana wemunin'ina wangu uyu akaroorwa kudhuze ikoko. Ndakabva ndamuti auye kubirthday nevana nemukwasha nehazvanzi dzemurume wake. Iye mwana wangu akandipindura kuti mai, murume wangu unonyadzisa, akadhakwa zvaakandiitira kwatakaenda kumagadziriko, ndakanyara mama musha wese. Iye ndikati but hazvigonizve kuti mukwasha wangu asauya iwe uchiuya. Zvikaenda uya nehazvanzi dzake 2 ndikati haina. Nokubva mwana adzokera kunovadaidza kusvibiswa mukwasha wangu iyei. Mukwasha wangu wakazoti after 4 days the party akabva amwa mapiritsi ari kumba kwamai ava. Handizivi zvaainge achiudzana namai ava because inini mai ava vava vasingataure neni nemukadzi wake vanga vasingataure naye, saka handizivi kuti vaiudziwa pakudii ende havana kureleasa information kusvika mukwasha wangu amwa mapiritsi pamba pavo akafa. Afa vakatanga kuda kurwisa parufu ipapo pakazara mapurazi 4 kuti vataure kuti ndakaudzwa zvakati nemufi. Vepasivanda vacho kwemukwasha wangu vakaramba kuti isu shaurai mwana wedu tochiziva hakusi kutanga wakambomwa mapiritsi aya, nhasi kake chipiri. Saka ivo vakabva vafamba raini rose vachitaura, vaona kuti varambidzwa nevekwasivanda kutaura parufu, vakazouya kumba kwakune dare redu isusu vabereki vekwasivanda nesu, nobva vataura mashoko ekuti indakaudzwa nemufi asati afa kuti ndaurawa kupati kwandandiri uko nemukadzi wangu anoita zvechipfambi. Mai ava havanagona kuramba munhu kuti usamwa mapiritsi, asi pakomboni payai pakuni nepamba pavo padhuze pane vabereki vemukwasha wangu.
saka vekumukwasha wangu vakangoti isusu hatisi zvedu hameno mai ava ndo vanoziva vatoramba kana kuuya kuno saka ndauya kuti ndichenurwewo kuti handina kuuraya mukwasha akamwa mapiritsi ega pashure pekunge vataura zvavakataura. Amai munhu wamama marira pano ndiyani ndevava ndibondiregedzai maiti chii chakaitika pakuramidza kwena hakusi kubuda kuna mambo kuti chii chakaitika changu muzokumhangarira mai ava kuti chamamhangarira chii uroyi here uroyi ndakauraya mukwasha ndo zvandara saka ndataura kumashure uroyi kuti ndakauraya mukwasha. Pamusoro idari ndinotenda ndosangana nenyaya iyi pazuva ranhasi. Ndofunga nhasi ndichitaura nyaya iyi ndeyechipiri kubva musi wachaikwasha. Wakanga uri musi wesvondo, musi wa7 December. Right. Imba yangu yakabatana nemabhani kudai. Mukwasha uyu akabva kumashopu bvawo akabata contract kuma12 o'clock. Ndobva zvanzi akangobudikira payadhi ndobva zvanzi izvo maswera sei mama ndikati taswera maswera zvanzi mama ndakuenda kuri ndikati alright ndichiwacha ndobva aenda kumba mukwasha aenda kumba kudaro kumapasi 3 ndapedza kwacha ndakati rega ndibate chirugbu changu cheunhu ndiri kuvaka chirugbu pandakati ndonhonga waya ndichida kuti ndisunge chirugbu cheche ndakacheruka kudai pakati pekicheni nebedroom ndobva ndaona baba kereji vakabata kabhodho kesting imvura kana kuti idoro zvayo zvirimo handisuza vakabata vachichema ndobva ndati ko baba kereji chii havana kundipindura ndobva ndabva pachirugbu paya ivo ndobva vauya pachirugbu ndobva vadaiso vachichema right ndobva ndapinda mukicheni kwakutora chee ndobva tagara padhuze nepadhore pakicheni ndikati baba kereji gare pachee ndobva vagara pachee ndobva ndati baba kereji chii asi marwa here namai kereji zvikanzi ai mama handina kurwa nemunhu ndikati saka chii chaitika murisei ndikati chii ndikati chii chaitika zvikanzi kukudzayo ndikati chii mama ndiri kurwadziwa ndaremerwa ndikati chii asi marwere amakereji havana kuenda kuchecheri zvikanzi mama unozouti amakereji ndodadana nawo zvokuti mukadzi wangu wandabereka naye asi ndinorwadziwa ndakabata mameseji mameseji ayo vakamasenda vaenda kuharare vachiti vari kunohodha ndokubva vanobhuka hotera kuharare ndobva varara ikoko. Saka iye zvinezvi kuti tichiwirirana namaikareji hatisi kunyatsowirirana namaikareji. Nyaya iyi ndakamboiudza hama dzangu dzese, ndikaudza hama dzemukadzi wangu, ndikatomboudza maiguru vekucheguti kuti vauye vazotigadzirisa. Asi gare gare ndakazofunga mama ndikati right, mukadzi wangu akaenda vana vangu vachatambura. Right, ndobva zvanzi zvisaka takazotambura ari vana vangu vachatambura. Ndobva zvanzi izvo saka takazogadzisana nemudzimai wangu. Asi mama ndiri kurwadziwa aiti akataura mazwi maviri otanga uchema, akataura mazwi maviri otanga uchema. Zvikachinzi mama asi ndiri kurwadziwa. Saka pane kamuzukuru kangu kari kumba ndobva ndati Tapiwa mhanya unoshedza ambuya Eren vanova mai vavo vauye kuno. Tapiwa uye ndobva amhanya. Ndobva zvanzi mama chimwe chinhu chiri kundirwadza futi ndechekuti ndavenda kukumbira mhanya mukabuda mwadumurira panze apa avana vakawanda tinotsinda. saka mukananga panyaya zvotibatsira Tinotsinda. kuti mukwanisa kubatsira kana kumuzi ndai pari kukonzeresa kuti nyunyute pazvo. Right. Amai vanoti izvo ndakavanongedza urori. Saka panyaya iyi nyangwe iye mufi nyaya ndiri kutsanangurira mashoko aibuda mumuromo memufi kuzosvika onwa poison pamba. Right, mwana we amhanya kunoshedza mbuya Eren. Takangoti gare ndichimudzora achichema. Akazongosimuka ndobva akufamba. Asvika ndofunga akafamba 12 meters kubva pakicheni kusvika pachibhoyi. Ndobva zvanzi mama
mapirisi aya tunda akunouraya makonzo ese kumba. Ndoti maiwe baba Kareji ndipei mapirisi iwayo mozotora kana mabva kubvawo. Ndobva agarira kapepa kaiya ndobva akanda mapirisi mukana ndobva atora kabhodho kai kudai doro kana kuti mvura ndobva ano ini ndakabva ndamhanya ndichienda kwambuya Ellen iye ndobva atendera nekuseri kwemabhani ndobva amhanya achisvika pamba pachimupopi achisvika dho zvikachinzi ndibatsirei ndoda unofira pamba pamama wako ndobva vadonha ndobva atanga kurutsa mapirisi aya saka muningina kuti paakazosvika pamba pamai vawe papa achiti mama endei munoona baba Kareji vakutofa vane wakwese isusu takazosvika ipapo apo ndobva tawana varutsa mapirisi ayaya asi vakungofema zvokuti munhu akufa right. Ndobva ndati baba Kareji vasvika kumba kwangu ndobva ndavatsanangurira nyaya iyeyo vanhu ndobva vatanga mhanya kutsvaga mota kuti vatakurwa vauye kuno kuchipatara right. Vasvika kuno kuchipatara zvichobva ndovazova havana kuzorarama ndobva vati vafa endi handina musi wandakambonongedza amai ava ndichivati varoi ndakatamba naamai ava kubva 2003 vakazotama kupuraziku vakauya muno muchegutu ndikasare ndakachengeta zvinhu zvavo right. Vakazodzokera kushamwari hwedu ukaramba uchikontinya ende amai ava havanambobvira vakandiudza upenyu hwomumhuri mavo kuti nhasi uno ndingazovati varoi uyezve pamukwasha apa hapana kana izwi iri kana zita ramai rakabuda hapana havana kutombosvida mai ivo vari kuti makati vanoroya makazvitaura pai pamweya here padare papi padare vanhu mai havarambidzwa kutaura kumakuva vakainsista kuti ndotoenda kudare remusha rero kuti munhu afa handi tinozogara vana tizvara varipo ava baba vemukadzi nevanhu vese nemwana wake mukomana wavakati hanzi ndadamburirwa hembe uyo ari apo akanotora hembe akati hembe yasekuru imama dedzwa vari magara manguyi ayo vaiva mumudani andi kuti pano mavayazii ndauya ndiye munin'ina wangu ane mwana wacho ane mukwasha wakafa saka havangautiisiwe vakawanda torinemo ngatitsvage rimwe vatoripo vamwe toda mwana ava azigoni muno atinoda ana mai toda pomera munhu mhosva kangai kunyatsobuda ndaive panze amai aiwa ndaive pamadziro vanhu vakawanda vari panze apa vaivamunda varipo vakawanda panze ngavadaidze 1 ngavadaidze 1 but vaboya sei ndo mudzi wangu yakamboyataurwa vamurungweni patakauya pano ndobva pakoti vachinzi indai pachief ndo panotokwa nyai vamurungweni vakati munouya nemawitness saka ndauya navo vaive mupapati nevaiva padare ainingirisa kwakuni kwakuni chero afoi uko tanasengwa kasemaya kuno kudare muna mambo aiwa zvakaitikawo kuti kufa kwemunhu yakafira kamusha mangu saka tauya kuti tizoteerera tinzi kuti nyaya ichaitwa kuti nyaya ise ichitongwa pano kana reko chivero ndomuzwa pakaitika nyaya ndeikwa chivero ndizvo sei because mambo varipo zvakaitika tobva pakoti pataida peace order magistrate vakangoti tsamba inangai pachief ngezi izvozvi nemusi wefriday nemusi wemande ichizoita friday kuti totongwa kuno vakati ndiseneta vanoita zvese pamusoro edare ndofunga nyaya iyi dare ranhasi nderechi5 kubva musi wa26 December mapepa aya esai ndeyekukoti mukoti umu takapinda kaviri dare rekutanga remukoti amai vakatsanangura nyaya yewifi vakatsanangura nyaya yekurohwa nemurume vakatsanangura nyaya yekufa kwomukwasha magistrate vakati izvo jetina chirayiro nyaya yewifi endonomhangara kumapurisa nyaya yekurohwa nemurume wako enda unosungisa murume wako nyaya yekufa kwemukwasha wako enda unomhangara kwachifi idzi nyaya hatitonge munomu budai munomu musati kutipedzera nguva ndokubva tabuda right. Musi wefriday
ndofunga takapinda nenyaya iyoyi futi right. Tapinda nyaya yakaripotwa apa haisiyo yatakazotongwa nayo right. Musi weFriday vakazotenga lawyer, ndobva tapinda nalawyer, ndobva varipote nyaya yekuti inini ndakaisa musika wangu pagedhi pavo and inini ndiri kufamba ndichishambadziramo vanhu ndichiti vakauraya mukwasha right. ndobva tatsanangura mukoti muyamwe tatsanangura kudaro ndobva nyaya yapedzwa namajority vakati izvo chiendai munoshanda murunyararo. Peace order yakaripotwa papepa apa ndeyekutaura kuti musataudzani. Ndikati aiwa peace order yaisi yekutanga musi wa26 December takapewa peace order kuhalfway kuti izvo inini handifanirwa kusvika pamba pavo, handifanirwa kutaura navo, ivo havafanirwa kusvika pamba pavo, havafanirwa kutaura neni. Anditi right. Ndobva yapera yakadaro, ndobva vazoiripota kumapurisa. Saka kudare ukuku ndofunga vakatotitonga nyaya ikapera. Vachibva mudare ndopavakananga kunoku. Indakatoshamisika musika wenyu wamutora kupi? Toti pamashops pasemu pamberi petare mumugero munopaziva aiwa kubva pamusika ipapo kunosvika pamba pavo pane 100 something meters, handiti kana 102 kana 10 meters right. Kuseri kwemusika wedu kune chidusty road chinofamba nengoro right. Chidusty road ichocho chakagandura maplots nekurodi zvokuti hakuna kana plot kana kuti munhu wemaploti anombobata nzvimbo iri kurodi andi right. And apa patakaisa musika takangoisawo pagrowth point kutsvaga ini takaisa musika iwo 2015 murume wangu achifa kutsvaga kuzvibatsira kusvika nanhasi. Asi amai apazobuda nyaya iyi yekufa kwomukwasha wavo vakunditanzi ndakagara muhuku mavo right. Ndakaenda nemasabhuku mai Mandhondo navamutibvu vari panzapa kupolisi. Masabhuku avakanotsanangura vakati aiwa nzvimbo iyoyo kana isu masabhuku hatiitonga, inotongwa nekanzuru neverodi nokuti ndovene vayo, isusu nzvimbo yedu iri kumhiri kwerodhi. Pamusoro imambo dambudziko riri nderei? Dambudziko mambo regai ndikuzei ava mai ndofunga chirungu chaitaurwa kwavana kudzidzisa regai ndingotaura mirani ndakudai panoona kwano pano muda kubatsirwa nei panyaya ndoda kubatsirwa nekupumwa kwandakaita kuti ndaurayisa mukwasha. Ndiani akazvinzwa? Ava vakazvinzwa vaiva mundani kupati kwaanga ari kubirthday rangu rakaitwa musi weFriday. Akazoenda kwavo musi weFriday aive pamukwasha. Ava ndizi kuti vanoziva kuti vakanzi vakauzwa nomufi ndo vanoziva. Ini zvekupumwa kunzi munhu aurayiwa kwanhingi munhu akanwa mapiritsi asvika pamba pamai avo. Mai ava kuti vamurwise vamutorere mapiritsi emunhu wemurume akabva abva ndomanzwiro andakaita nyaya iyi akanwa mapiritsi. Because kunzi avanouraya zvakapinda pa aiwa ini zvokuroya izvo handikufura munhu chifi ndosaka ndati pane vanhu vakanga varipo padare vakawanda. Sabhuku vakatopushwa namai ava kuti ndoda kutoenda kumba ndinotaura. Mapurazi ese akazara vakataura padare vaivepo ava aiwa mai ese regai ndimbotaura umataura nguva yakareba. Pandakakumbirwa mauya pano kani nda kubatsirwa kwenyu kanobuda chete kamutaura chokwadi. Mukoma wemufi chifu kuti akati munoroya makamunzwa here? Mai mutoripo? Ndaive ndiripo, ndaive padhoo. Vakawanda vari pazakati vaive mumba. Ndaive padhoo. Sabhuku vaive mumba nevaivamo vedzinza rangu varipo vakazara. Mai hena aivemo. Vekwenyu vakada kupupuriraira vanototaura zvamunoda imi? Aiwa vaimambo ipapo kana matodaro ivo handi vataura zvavataura. Ndingangouya kuno kuzoti ndanzi zvakati raini rose rinozviziva. Vekumukwasha wangu vatoramba kuuya. Vekumukwasha vatoramba kuuya. Vekumukwasha vati izvo isusu chakauraya mwana wedu tuchiziva. Mudare takashedza kupinda mudare, asi pakutanga kwedare zvainzi mamava vane mashoko avakasiya vaudzwa nemufi achizofa. Saka ndo mashoko
takatanga kutanga dare redu. Mama vakabva vati pamusoroyo vakati inini chandiunza pano nyaya yekuti mufi asati afa ane mashoko akandiudza. Pamashoko ava akataurwa nemufi aive maviri andinova akasvika pakuzoti mufi afe. Mashoko ekutanga ave ekupati ekuti hanzi kupati kwamama bamunini vangu vekuzofa vakanga vanwa doro vakabva varohwa nevanhu vekwamama. Varohwa kudaro vakakuvara vakuvadzwa kudaro hanzi vakabvarurirwa hembe hanzi mufi ndiyaitaura achiudza mama akati zvadaro mufi paakarohwa kudaro akarohwa akakuvadzwa akazobva akaenda kumba kwake. Aenda kumba kwake mufi akachizouya kumba kwake. Izvi zvakaitika musi weFriday ndibva tati Saturday ndibva tati Sunday. Mufi ndopa akazoenda futi kumba kwamama achinotaura zvekuti iye mukadzi wangu ndakambata nemameseji ndambata nemameseji inini mameseji wayo ari kundirwadza ndo andakufira nekuti nyaya iri kundirwadza. Nyaya ndakamboenda nayo kwamaiguru ndikaudza hama dzangu dzese asi takanga tayanana asi nyaya iri kundirwadza uye kuti nyaya mbiri dzekuti ndakarohwa kupati kwaambuya vangu ndikakuvadzwa zvakanyanya ndikabvarirwa hembe nenyaya yekuti iyo mameseji kureva kuti mufi akafa nenyaya dzake mbiri dzikuru asi nyaya hombe yakazotariswa nevanhu vakazotarisa kuti nyaya yemameseji yaive yarini. Nyaya yemameseji yakawanikwa iri yaNovember zvikanzi nyaya yemameseji saka nyaya hombe inoratidza kuti ndo yakazourayisa mufi nyaya yekurohwa nekuti zvinhu zvekurohwa zvakanga zvaitika Friday iyi yakanga yaSunday anonzi akarohwa kumba kwamama. Saka kurohwa kwakaita mufi kunoratidza kuti ndo kurohwa kwakaita sekwakamukuvadza kana kuti ndo kwakazoita kuti atenge mushonga uye kuti mama vataura kuti mufi paaitaura zvese izvozvo ainge akatobata mapiritsi ake nedoro rake rekunwa naro mushonga. Zvakataurwa namama vachiti iwo mufi ndo zvaakaita ndo zvaakanga ataura achiti mama vaiti hanzi mufi akakuvadzwa nambuya vake kurohwa andine zvine chekuita ana ndosaka ndandati vanhu vangu vakawanda mubvunze nemwana wake mukomana ari form 2 pano. Mambo ndiri munhu mukuru zvamunoziva handingafari kuti mapurazi ese akatenderedza mai ava vakazadza kuti inini ndakauraya mukwasha mwana wangu musikavauya pavaunzwa nani vari kutaura pakaita mawitness akanzi naamurungweni uyai ndini vanzwe zvavataura ndanzwa vati kudii vati hanzi mai mufi akaudza ava kuti ndaurayiwa kwambuya vangu nekurohwa ndarohwa kwambuya vangu 2 mukadzi wangu mameseji pane uroyi iri kuripo uchitaurwa uroyika vakatotaura ava aiwa ndati ava vamataana sewitness ava mambowo mashoko euroyi yabuda iri. Amen. Ndiwo vaiva mumudare. Vakawanda mambo vanhu vaiva mudare. Saka shoko rinongofamba. Danai umwe futi. Pinda maikareji. Ini ndasingazivi kuti kanhai mawitness antonodaidza vaivapo. Vanodaidza vaivapo. Pamusoro wemama mai gogo ava mbiyana vakauya infact vakatanga kukumbira kutaura speech kumakuva. Bamukuru vangu tokabva varamba zvikanzi hazviite kuti mimi mukwanise kutaura kuno kumakuva. Inini kana mati mimi mune mashoko enyu amuda kutaura munokwanisa unomataura kubi kumba. Mbiya hana ndopa vakauya kumba vakatora hama dzekumurume wangu nehama dzekumba kwedu vatiunganidza mudare. Banguru vangu murume wangu ndiye akanwa mushonga. Mbuya banguru vangu vakabva varamba kupinda mudare uye vakati ina ndikagariswe nane matidezvaro dare renyaya dzakafanana nedzi isusu tichiziva mugarisirano wamaiita. Banguru vakaramba kupinda mudare. Saka mbiya hana vapinda mudare ndopa vakatsanangura vachiti inini baba Kareji vakandiudza kuti mama ini ndinorwadziwa nemukadzi wangu nekuti mukadzi wangu ndakambomubatira mameseji
saka inini ndinorwadziwa mama. Ndobva vapedza iyoyo nyaya dzavo dzakaita mbiri. Ndobva vati baba Courage vakati vakarohwa pana mbuya vavo, vakarohwa hembe yavo ikadambuka ikaita mamvimvi. Saka ndo zvinhu zvakandishungurudza zvakanyanya izvozvo kuti inini ndakashungurudzwa kwana mbuya vangu. Saka ndo zvazokonzesa kuti baba Courage vaite sei vasvike pakufa. Inini mashoko aya ndamataurira kuti inini baba Courage ndikutya kuti vanozondimukira. Saka ndatirege nditaure mashoko aya. Ndopakabva panziri nevekumba kwemurume wangu vanga varipo. Ndobva vabvunza kuti nai mina uye mameseji yakamira sei, mameseji amborarini. Svikani mameseji ndemusi 5 November. Munhu akazomwa mapirisi rini, munhu akamwa musi 7 December. Asi aive mu mameseji acho. Mameseji ndaitaura nemunin'ina wangu. Mameseji aive. Saka nyayo yaisini makayo. Mameseji aive nawo. Saka yaisini makunyango yanga yaringo yaiti. Ndobva ndobva vati mudare ndaivemo. Vakati takonzera kuti munhu ave vakataura zvinotunga chete. Saka ava veku vakataura zvinotunga kuti mudzimai wangu andakaona aine mameseji ndakarohwa akauraiswa nambo. ava kuradza ndovemo mudare mai ava ava vaivemo mudare ava kuti mwana uyu namai akamwa mapirisi asi ane zvazvamutsamwisa ndo zvaitaungwa nevavo. Saka saka havana kubudisa uroya vakaitika chete kuti akarohwa mukadzi wake kamwana nemapirisi mashoko akataurwa nemunhu. Ende nyaya yemukadzi dai aida kuzuraya aida akazuraya nguva yacho ngozi November kusina sei. Ende wanga atongomwa futi kumashure. Saka ini ndiri kungozama kutaura kuti ndo mabudiro zvakaita mangu pakunzi zvangu yavacho ava vadii ndo vakauraisa munhu. Kuuraisa ukuroyera Ibi ndimakarohwa here vakarohwa munhu. Amene ndo vanoziva kuti vakarohwa nemi. Nai mambo kana zvikati kwamupa mombe. Bati nai mai. Kwamupa mombe ndo kwakaurayiwa. Nai mai. Hausiwe. Kana munhu achida kutaura mashoko emufi angamusungisa here iye muni. Mashoko emunhu atagwa neakafa. Zvichienderana kuti mashoko acho aka maonero ndo atiri kuita uyu muchakabvuvi aitaura zvinhu zvakaitika zvechokwadi achiudza mai avo. Aiwa zvokurohwa hana kuti ndakaona mameseji zvemameseji aiwa hapana chinosekesa amai tiri kunogara zvepasi. Handina kuroya munhu, handina kurova munhu, handina kuti mwana wemufi waivapo papati. Moguti hembe ngendi kuti imambo hembe yavakataura kuti vaudzwa nemufi kuti yakabvaruka. Mwana uyu ndiye akauya akatoitora akavaratidza kuti aikabvaruka. Akaitora kwangu kwavanga varara mumba, vakarara mubhedhi ikasara. Saka vari kuti ndakanzi nini wakabvaruka. Vakatosiya semunhu anga akadhakwa. Tomboti isusu uyu hembe haina kubvaruka zvishoma. Vantu vakadaro vakazvitaura here vakaudziwa ndozvatotauravakaudziwa kuti izvo hembe yakabvarurwa nokurohwa. Mwana akati aiwa kwana gogo ndi ndakarara nababa iriko akauya akatora. Ndoti kuti imhosva yavo here kuudziwa. Aiwa koini mhosva yangu yokunzi ndonzi ndakauraisa ndini akadero ndera ava zvandivari kuti hembe yakabvarurwa vatiti ndiana adero vachiti mufi wadaro. Saka uipi mufi wacho haasisipo. Saka totongani panyaya handizi kuti motongani motonga kaaripo nai mama audziwa kutongera vakaudzwa kuti ndichokwadi kamai zvakawanda baba havanambomisiwa mameseji handipindi mukati akaita sei ava ndigogo wako apa ndoko unogara ku iwe avepo musi wacho chiti akaitini hapana munhu akamboruwa. Wakaitikei? Tave tiri papati. Ndokaitikei? Tiri papati yangovhara kudaro saka nguva dzavo dzizongokwana nekupera pati ndobva tongoenda kumba. Ko hembe yavo yakazara sei? Hembe yavo nyoti pati yangapera saka yavaida pati ikapera hembe inosara
Menopo akakumwa. Vapo avota maandeba. Vanenge mukati. Aunonyanya. Aiwa pachina ina hangu amai. Nyaya iyi ndeyekwaMambochero. Kana munoda kuenderera mberi nayo dzokerai kudunhu kwenyu munotongwa ku. Isu patiri tawanika kuti havana munyaya. Ava kwatiri havana mhosva yavakapara. Because zvakataurwa nemufu. So motiregerera watoona kuti tatadza kuona munogona kuenda because dunhu ramutoriro riyandira Mambochero. Havatofari kana kuti tikutonga nyaya dzavo. Vanoona soti takudi. Aiwa dzaive dzabva apa mama. Plus mawitness enyu haana pari kubudisa pari kunangouta. Vanotaura nyaya yekuti kurohwa nemamesseji. But matauriro avaita kaiwo muraini masabhuku aripo vanotozviziva. Auya sabhuku sauya neraini rakauzwa. Ava vanhu vamwe navo majeka vanotaura nyaya isina kuimba. Raini riripo asi kuti varambidzwa kupinda hanzi makawanda. Aiwa tatati mwana wenyu ndanga kuyakwidza vanhu vavo ndiani? Avakwidza bhazi ndiani? Ndochovakwidza zvekundishenuwe.